Mudzimai waKC akarambidzwa kupinda muhesi manga mune bhodhi yemurume wake kuti vaende kumakuva pakatomboitika kuti zvinhu zvifambe. Shamwari yangu yakuenda veduwe. KC ufambe zvakanaka mwana wangu. Shamwari dzaKC nedzomudzimai wacho vakaedza zvikuru kuti mudzimai apinziwe mumota, asi zvakaramba. Vakatozosvika pakuti vaende voga mune yavo mota. Vemhuri vakati bodoka, handiti iwewe wangu wakachibata kuti dzvi. Isusu pano hatisi kuitirwa zvamarara. Ufambe zvakanaka. Ufambe zvakanaka, famba munyasha mwana wangu. Parufu apa pakanga pazere mitauro zvekuti Masawira akaramba ngoti vana usatye, tichachengeta as if hama dzakanga dzatoramba vana. Don't worry, vana tinochengeta, tiripo ana Bhururu tinochengeta. Ndo basa redu iroro, mari yako yatakadya yakawandisisa. Tichavachengeta. Muondo vari kuti maitiro avakaita ekuvharira vana kuti vasapindewo muhesi vagare pedo nebhodhi yababa vavo zvakanga zvatokanganisika zvachose. Vakabva vatoratidzwa kuti they are not part of this family. Vamuondo vanoti hazvina hapana kutadzwa, hafaniri kupinda mumota. Sandi amai vemunhu anotakura mhepo uyo. Kubereka vese hazvirevi kuti unedzinza naye, hazizoda drama, unosairirwa mamhepo. Regai vaende nechitunha. Kwanditi munhu atova chitunha, kwanditi mundege makauya ivo vari kukagoko imi muri mukati, so mamutori VIP1 muchifulaya nebhodhi iyoyo. Manetizens ari kuti pamwe vefamily vanenge vakutarisa maflashback musi washaika mufi. Handiti wanga wakabata glazi redoro here, like muri kupemberera. Dai asina kumbogara waya kuZimbabwe ipapa. Pamwe mukadzi uyu atosiya bura zvikwereti kuwedzera mari yekuti mufi auye. Hei, asi zvimwe zvachoka hama dzemurume hatina zera nadzo. Iyeye achinyanyawo ari kumbotsvakei paasiri kudiwa. Akarambwa naKC achiri mupenyu. Iko zvino wakufanira kungoita dance according to the tune. She should have remained in the UK. Vakamuviga vega iwe usipo. Pane vanozivawo zvechinyakare chedu vari kuti ivo kutanga riniko mukadzi achigara nemutumbi. Handiti nyakutumbura ndivo vanogara nemwana wavo. As young as she is not supposed to be part of the burial. She will go the following day pachivanhu chaipo. Zvinosiyana nemarudzi. Kwevamwe mai vemufi ndivo vanopinda muhesi, kwevamwe vanoti mudzimai, kwevamwe vanoti muzukuru, asi kwedu amai vemunhu ndivo vanopinda muhesi zvavo. VVIP hazvisi kuenderana nekofini iro. Sisi vari kutaura avo vanoda kumiswa vane dzungu. Kobheve haasi iye here aiva nechimuti kuUK uko. Akaenderei knowing very well kuti fact yekuti vatora chitunha asingazivi vachanomubata rafu. Ndiyo shona chaiyo. Mai vemunhu ndivo vanogara kumberi. Even bhodhi yave mumba ndivo vanogara kumusoro. Ndichida kunyatso zvicherechedza hazvina kana maturo. Kana munhu afa. Kana ndatopuwa chanzi yekubuda imomo ndisagare pamusoro, aiwa ndinotoita sekudaro, because kugara kuya guys hamusatambe nako imi. Unonyatsowa kuti ya ndazoneta. Wakangorindana nomutumbi. Munhu asingatauri tingarwira bhodhi isina zvainotiitira. Aiwa bodo, hapana zviripo. The whole funeral was just full of drama haro. Vanga vasingambodi kuti avepo. At the end of the day, ndiye amai vevana vaKC. That will never change. Ngaatosiye tuchembere utwo. Limousine ngavaikwire zvavo ko zvine basa reiko. Guys zvakangooma hazvo. Zvinoitika munhu fumo. Handizivi kuti ndicho chishona chedu here kana kuti chii. Kuti tinomirira kuratidzana masimba kana vana vachinge, kana munhu achinge ashaika. Ko vana vari kusara ava vanosara here vaine relationship nana gogo. Nekuti vana gogo vakaratidza kuti mama havasi kuvada. Vana ava munondudza kuti vachafa here vakapatsika pamusha apa kuShabani uko. Vachapota here vachizovhizitira vana gogo kana kuti uku ndokupera kwesarungano. Yes, tinoziva kuti kuUK kwakaitika zvakaitika. But she was also grieving in her own way. Kuti KC wo mafiro akaita akanga asiri chaiwo. But munongoona guys pamusha apa ari kutoita kunge akarasika. Chero zvakapfekwa zvacho vedu unotoona kutoti ritori drama. Vakatofosa kuuya kurufu yezvogarisana nemwana pamakumbo kuti vatevere iyo hesi iyoyi. Zvimwe zvacho unoti regai vaende vandovigana. Kweni ndinopinda papi. Uye akasara achizvitora zvelife yake UK pane kuti apinda nechikwereti chekuuya kuZimbabwe. Kunhu kwausingadiwi gara waziva kuti
ine handiendiko. But anyway, panoitika nyaya dzakadai apa ndo patinozotaura isu kuti diaspora cash funeral ndo painopinda apa. Unenge wauya une kasaga kako kemari, chero vakakurambidza kuita chino nechino, iwe comfort inenge ichiziva kuti muhomwe mangu mune 30,000 pounds yekuti ndinonodhrauna masoroza angu kutenga chibhotoro kana kutora vana vako motokwira ndege makadzokera kuUK. Saka munhu wese kudiaspora titende.